cried unto him, saying, Have mercy on me, thou son of David. My daughter is grievously vexed with the devil. But he answered not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away. She cried unto us. But he answered and said, I am not sent but to the lost sheep of Israel. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not good to take children's bread and toss it to the dogs. And she said, Truth, Lord. Yet the dogs eat the crumbs that fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. And her daughter was made whole from that very hour. Dinamati, Father, we thank you for your word. Speak to us this morning. Amen. Instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nuka tsamba ndaverenga vazhinji tinoiziva kuna amai vakadiscover dambudziko rine mwanasikana wavo ndokubva vanotsvaka spiritual guidance kana kuti deliverance kureva kuti this kind of a woman was mature enough to understand kuti challenge yatinayo mumba medu haidi counseling, haidi kugara pasi nekuonesana, but zvine mweya wazvinazvo ende panotoda Kristu kuti adzinge mweya uyu. Vanhu vazhinji tinogona kuona kuti munhu ane dhimoni musi waanonamatirwa akamanifesta. It's another way yekuona kuti pane mweya wechina. But ava amai ava hakuna kuchiti kwakaendwa, but ndokuva vakaita research yekuona kuti mwana wangu zvikuitika paari haisi choice. Pane zvakagara paari. There are times yekuti tinojaja vanhu tisina enough research. I've come to a level yekuti handigoni kuisa comment nekujaja munhu usina kunzwa kuti zvabva nekupi zvakaita sei kuti asvike paari. Nokuti tina vamwe vanhu kuti dai waiva mutsoka dzavo waigona kuita worse nekuda kwavari kubva namo nezvavanosangana nazvo. So amai havagona kuziva kuti mwana wangu zviri paari, it's a spiritual attack. Haana kumanifesta demon, but vakaenda kuna Jesu vachiti mwanasikana wangu anonetswa nemweya wechina. Kuti iye haanetse, ari kutonetswawo. Ndiye anoita rafu, ndiye anoita zvakaipa, but ari kutonetswa. Kune vanhu vari kunetswa, but vanofungidzwa kuti vari kunetsa. Haisi choice, pane zvakamugara, kune zvinorwa neupenyu hwake. Zvokuti iye tinojaja behavior, hatijaji the drive behind and the spirit behind such a behavior. I love and respect Muhammad Job. Job akaita recovery pazvese zvaangaruza. Chinhu chakandichallenge kuti ndizomuda haana kudivorce. Yeti dore divorce ranga riripo. Why? Nokuti adzimai vake vakambouya kwaari vakati teti tudai Mwari mufe. Hakuna mukadzi anoshuwira kukashirikadzi. But my Job vakasvika pa-black level kuti vakangaita. And the person anoshuwira kufuru hwako automatically becomes an enemy. My Job vakataura mazwi aya kumurume wavo vati paakarikabva zvese akanzwa kuti no, I will stay with her. But Job vakagona kunzvera pamweya kuti hasi mudiwa wangu pane zvabata. Kuti wangu anondida haashuvire rufu rwangu. So when you are mature, sometimes you understand the drive behind what's happening. Uchaona kuti amai apa vauya kuna Jesu vachiti mwanasikana wangu anetswa nemweya wechina. Vadzidzi vake vaenda kuna Jesu vakati Ishe mudzingei. Why nekuda kwekuti havasi kuandastenda nhamo imomo. Sometimes kune vanhu vanotarisira kuti vachamira newe nokuti vanoenda kuchechi. Ava vadzidzi vaJesu vari kuona munhu ane dambudziko but havafariri kupera kwaro, vanofarira kuti adzokere navo. Nokuti statement rekuti Ishe mudzingei vari kuti nhamo yake handina basa nayo, ngaadzokere kumba anoifesa. Yet these people were following Jesus. So tinongona munhu kuti ajamu kuti kana tiuya kuchechi hafanira kundidaro, ari kuuya kuchechi azvinokana Mwari wacho. Kuchechi kwaunofanira kunge uchidiwa. But ndakadiscover kuti kuchechi zviriko. Vari kutevera Jesu, vari kufamba naye. Ndokuti kunzwa kuti munhu ngaadzingwa. Yeti tinofanirwa kudzingwa mweya wechina. But nokuti kana vasina meso emweya vanodzinga ari munhu. So pane patakadzinga vanhu but you supposed kudzingwa mweya. Chechi ikashaya mweya waMwari nesimba raMwari inodzinga vanhu. Yakadza kuona zviri kubata vanhu vamweya. Saka ndinofanira kuti amai asvika machuwa vakati mwana wangu ari kunetswa kwete kuti anonetsa. Saka ndakazodiscover kuti vese vanonetsa vamwe vacho kutonetswawo. Vanhu pane nguva yavakanosunga Region neTambo. Region akatosungwawo nemweya wechina. Ari kutodawo deliverance. Vanhu
ichina vanosunga futi. Jesu paakauya ndokuba asunungura akasunga. Nokuti vanhu vari kusungawo futi akasungwa. Why vanofungidzira kuti kuita kwake tiri kotazi yavanhu vatiri kujaja vari kutonetswawo. Zvirikutova pakunetsa nokuita rafu vane zvirikutovanetsa. Tikashayiwa meso emweya tinodzinga vanhu vafanira kudzingwa mweya. Vakonzekabvasaidi vanhu ava vauya kuna Jesu vachiti Ishe mudzinge murati vari kutopa kuita kune mukadzi kuti ane simba rekudzinga ngeo wauri kutotaura naye. Isu hatina simba tinomuteerera hedu but ane simba racho ndiJesu. Saka ndinofara kuti Jesu haana kutora public opinion. Haana kuti ondo zvamataura kumwana rege ndinodhila naye. Ndozvakanakira Mwari. Haanzwe vanhu munhu achida kudhila newe. Dai aitwa vanhu naye vakaparara. Ndinotarirwa vakaifara. Dai Mwari aita zvinopuwa zvekutaura kuti vanhu vanoti kudini. Dai usisipo. Kune vakatenda kuna Jesu vakati mudzingei. Ende chibvara kuicha vakati vanoti she's crying after us. Not she's crying after you. Kunati vada kukwana muprogram yacho. Kutochemerwawo isusu. Aina mukadzi haasi kuchemera iyo. Ari kuchema kuna Jesu. Ngati vari kuti amudzingei. She's crying after us. Vada kukwana muprogram isiri yavo. Iwo vanokuya kuchemera munhu kai? Vanokuya kuchemera munhu. Bari kuna nzwa sikungori kuchemera iye zvake. Simba rekubatsira hana bari nzwa sikungori. And she's crying after us. Saka mudzingei. Bible rangu rinoti and Jesus answered her not a word. Ndakaudzwa Jesu anopindura. But rangu rabuda pachena kuti manje apa haana kupindura. He answered her not a word. Haana shoko raakapindura kumukadzi uyu. Kunyararirwa kunorwadza une dambudziko. Wakaya kuzonamata kuna Mwari akakunyararira unopatambira usiri. But I've discovered kuti kunyarara kwake mune message irimo. Vakomana muyandatenda ukapfika musikana ukaona achiramba akanyarara pamessage. Masaka zodaira hauzofa. Kutosiyana naye nokuti anyarara isaini kuti wamachuwa. Ukavavarira kuti ataure panorowa munhu hauzofara. Inaonike kunyarara ane zvaari kutokudza tikakuruka. Kunyarara kuri nani nemessage yenyu hombe chaicho. So kunyarara kwake Bible rangu ndinounderstanda kuti Mwari ari kutsvaga vanhu vanomunamata kudarika vanhu vanouya kuzoita munamato kwaari. Unoziva here kuti chaari kuda apa ndechekuda kuona munhu anorevesa asina plan B. Nokuti kana une plan B you can move out and go somewhere. Saka iye kunyarara kwake ari kutesta mindset yamai avo kuti mauya kwandiri nekuti ndiri Mwari here munondida here kana kuti mauya kuti nyaya yenyu ingogadzirika. So ndikaramba ndakanyarara kana muri kumwe pamunoziva munogona kuenda. But mai apa vakaramba varipo vari kuti hakuna umwe Mwari kudzimweyo. Wenda zvaita kana kuti hazvina kuita but ndiri pano nokuti muri Mwari. Kupa Mwari position yake saMwari ende vatinomugamuchira as Lord and Savior. But vazhinji we come for service to be saved. We don't come for the Lord's side to worship. Iye chaari kutsvaga kunamatwa. Zvatiri kutsvaga kuita munamato kwaari. Saka akanyarara ari kusecha the Lord's side yake. Nokuti anozvidawo kuva Mwari kwauri kwete kuva mubatsiri umubvisa paumwari hwake. So chinoone zvaunokumbira Mwari asi hauna chaunoitira Mwari. Because to you mubatsiri wako kwete kuti ndi Mwari wako. Kunyarara kwake chaari kutsvaga is the Lord's side. Kuti ndimbodani kwauri. Ndiri waunoinga kana zvaoma here kana kuti unouya kwandiri wega zvaoma hazvina nokuti ndiri Mwari. Saka vazhinji vedu the Lord's side of God haichaexista. Kana tatouya muno tine nyaya dzada kuti anzwe hatina nyaya yatinodawo kunzwa. Ndiri mfana ndaitamira nguva yekunamatirwa. Undaita kuti kunamatirwa. Why God nakapisa the Lord's side of God, then God the Savior side of God. Ndoda kuti andibatsire Mwari. Sure vari mubatsiri. But anonamatwa. Side raanoda iye he is looking for worshippers. Ari kutsvaga vanomunamata. Yeti vanomunamata hakuna kune vanoita munamato kwaari. Ndochamupa kutsvaga vanomunamata nekuti vanoita munamato vakawanda. But vanomunamata vanoita kutsvaga. Ukaona chinhu chinoregodwa nebhaibheri
Mwari ndozvinhu zvaamutsvaga. Zvinonetsa kuwana. Mwari kusvika pakutsvagawo. Sinatsvagirawo kuita zvinhu. Mwari utonzi pane zvaanototsvagawo. Zvinonetsa kuwana. Why? Because the Lord's side is no longer there. Uchaona kuti zvaukunamatira zvikasafamba unogona kusiya. Wazwi pauri haasi Mwari saMwari, ndiMwari semubatsiri panhau dzako. The Lord's side is missing. The Lord's side has stayed system one. Yet the Lord's side don't even trigger the Savior side. I'll explain. Amen. Ushe, unodena zvaunoda kuti akuitire. Usitangena kumapawa. Usina mari ndoro waigona kunwa. Ukagona kucreata ushe munhu akabata koti rake kumadhara mumuse nekuite mshura unoita unokumbira ine way unoprovoka udhara mumunhu so zvakanonzwa kuti ndingamuregerere mufana wangu kubereki kusikiwa iri conflict kazwa pamusiwo masikera gurumbe rwazati pane kamesi kari kutsvagwa ipapa mitumba inobudika pakanya vasina strategy kubvarini chiti sinyoro wewe pasina kana mari yashota kana raundi yauda kutamba kana kuda kuendwa kwanonzwa kuzvishumba uzati idhiri kwaikuzvinounda zvinozobuda pakati pesabana yokosma society jairi yokosma society jakukanzoma kuzvishumba waipari kuprovokwa ushe huri mauri saka ishe itsika wekuprovaika nekuita zvinhu kuti varegere kubva pachigaro chavo. So it is the Lord's side that triggers the Savior side. Saka kunyarara anoda kuona kuti une umwe Mwari ere besides inini une plan B. Saka pane nguva yekunyararirwa kwete nekuti haakude but anokuda anoda kukushemba kuti uve mwana wake kwete mutorwa anotsvaga mubatsiro. Ukama unounza zvinhu zvisingawanikwe nekungwara. I'll give you an example. Pandinobva kuMasongo ndakamufana anonzi Divine. Anenge achitamba neshamwari dzake. Saka vanogona kushedzera muchienda kuti teti unonzirawo machitsi neshamwari dzake dzinonditiodeti futi. Ende vanongotedzera zvidzira Divine. Vese unzwa kuti teti utonzirawo machitsi asi pandinodzoka nawo kune vamwe vasikama wani. Why ndine zvandinoweya handinzwe mashoko bedzi. Blood speaks better. Ndine zvandinoweya. Ndine zvandinoziva kuti ava vanga vachitedzera mwana wangu. Vasi vana vangu but vanga vachitedzera mwana wangu nokuti vanotamba. Saka Mwari paunoita munamata anotonzwa kuti yakutedzera vana munamata. Uyo haana mari but anotedzera vana vangu kana vakunamata pandiri mufresh uye anojoinawo. Haitani kuti tipeiwo chingwa andozva tine nzara hausi munamato wani vene nzara munamato wevana vake. Amen. Havasi kupushwa nenzara vari kupushwa nerelationship baba vedu vari kudenga our father. Saka nasiri baba wako kuchingwa uko hakuna nyaya nekuti duty rababa kuprovider. Saka kuti ngamunamato wacho ndenga una respect kuti may you please give us bread unongoti give us. Kutaura kwevana hasi pane chitoro kogara kachingwa kangu kaenda pasati please daimatiwa ndiro chingwa tipeiwo. So mukadzi kunyararwa kwaaitwa hakusi kuigina hakusi kuvengwa. So ndinofara kuti akaramba aripo. Usakuramba uripo hakusi kwevanhu vadiki ndekwevanhu vamachiwa pakuziva kuti hama dzangu zvikadii ndichanamata Mwari. Nekuti unongoti njeno munoshandirwa apo njeno munoshandirwa ndezvivana vadiki vakura vanoziva kuti kana Mwari akasaita ndiri pano kusvika Mwari wacho aita. Kunyararirwa itesti kuti munhu ari pano zvachose here kana kuti munhu ari pano nekuda kuti pane zvangooma ende ndikasamubatsira ari kurova pasi. He answered they not aware it. Ndokubva atanga kutaura nevadzidzi vake kuti ndakatumwa bedzi kumakwai kwaIsraeri akarasika. Iye ndokubva auya zvanzi akauya musoka dzake akati Lord help me. Auya achitaura dambudziko mwanasikana wamwanisiwa nemweya yetsvina nyaya haina kusorovhwa. Jesu paataura nyaya dzaataura anoenda unowira
mutsoka, she's now worshiping asati awana answer. Pauya chaga answer without worship. No relationship, no coming to him. She was just standing at the and it's going to wear. So just about that story, Tindagonga Makwega, Zagarasika, Zanova Amani, Oya Soka. But I want to Makwai, Israel, Agarasika, Liberachi. So she might talk about Israel. What in class on Ogarasi? No one. That's not the one you have Amen. No, the lost point, another spot, no church, no skiramo. Amen. So, how we are going to Jesus, but how to go to Makwai, Agarasika. Here, as part of Israel, not qualified. But what is your own Zamanji? Chamus babu uyu rutuwaru chaga alisi the physical tribe. Oh yes. Itaki abantu banohira kusoka zake. Lachimunamata is looking for worshippers. Worshipper is roots. The character unaziba kuti mwari munamata. That roots kwaro ngara Israel muna mfukama tuya msoka zake chimunamata. So babu tokoya msoka zake. Then she came and worshipped him. Yeah, sat here sort of. Yeah. Don't for asking Lord, help me. Lord, I will put some show. Could even you send my address about the Lord to Jericho? I'm sending my address example, but you sure I don't see what give me. Now the Kubabu is Zara, but you are the Lord of Lords, King of Kings. I'm soon to the star. Would that give me a set your but I put in Lord. Help me. Ali musoka za Kristo abulisa ushe wake kuti ishe bibatsire saka ishe vanonakitwa kubatsira vanhu lavo kwete vanhu chete. Vanhu vavo kuti kana what Lord ava ishe kwauri wakugona kutsvaka rubatsiro kubva kwaari. 26 of that. But he answered and said, it is not good to take children's bread and cast it to the dogs. 27. And she said, truth, Lord. It's not 27 now. Not 20. And she said, truth, Lord. It's more like an insult. Yeah. But the message, you can never got truth, Lord. I will interpret a revelation, but a message, a message, and going to revelation can really work. You know, the one is not about part and parcel of your program. No matter what it is, the Rimba, but I go, and it's all those go up and so a petafura, and a stranger pass. Let I go on battle, Gama, or 10 member, master, and setting up a table. My crowns, and in the spectacular. That is just what I'm teaching my children and the people. I move the Gama relationship, but there's a position you are not to benefit. I want to show you something. Revelation didn't get really deeper this way. Party, just part of doing what challenge Kandra Kumba. You know, party one is not a little of metaphor. Rana, struck the Chingwa. Chingwa, Shino, so pure. But there's a system designed for you to benefit. Parents, you like no one away to show trappers, who track a rogue and away up to Bokwai. Amen. Ah, see, I'm from Chaka Chingwa. Master teaches. The Alpha Wakupa Negro. But I have been to a chema. I don't want to go in the Pacific. Why in the Pacific was really peace? Well, we have some matter. So, he privilege Yako can only under the table, but it can only cure it at its beginning. Master here, I want to get you up a tussle. Chiluka never got to Shiwa in our healing. Sakachiba to get you up, she didn't sit there with the Chikafu. She made up a spectacle. Sakamati, where I also chaka, she is no fun, no go to chaka. Uru chaka, she is no chaka, where can I wind up and Chubukwai? So he's never under the table, under it means submission. Yeah.
kunogadzika tafura pamberi pavadzivisi vavo. So tafura chikafu zvekudya zvagadzikwa panapa. Saka iwe uri under. When you are under, the table covers you. Hausi kuonekwa nevari kudya patable. But nyangwe usiri kuonekwa unobenefit. Amen. You are under, you are covered. And hakuna nokudzinga nokuti hasi kukuona. So the covering of the table cover yako ikuti vanokuvinda vasakuone but benefit. Why? Kuti Jehovah iona uchidya unoidzinga. But ikaenda pasi petafura munodya mesa haidzingire nokuti haioneke. Saka master hakuone but chingwa chinokuona. So by the truth interpretation the message yapiwa isina kujairika kugamuchira. Kuvana vadiki mhiripiri inovava, kuvanhu vakuru mhiripiri inonaka. Saka tinoona vachitoita yekutenga nekuvava kwese kuya hatonzwa kuti ndikaishaya ndidzomusha. Akagona kuinterpreta nekuziva kuti inoiswa papi kuti iripe benefit inonaka. Nekuvava kwese kuya ndonzwa kuti handifanira kushota kamhiripiri. Iwo chiti ukaibata ukamuchema nayo kune nonzwa kuti ikangoshota handidyiki. Ari kugona kuinterpreta zvinovava kusvike palevel yekutapira. So ngati message yapiwa haisina navadiki. So munhu anoti chechi vakaridzawo but nyaya yangu haina kutaurwa. Hauna kunzwa nyaya yako uyaenda chitaurwa. Nokuti wanzwa zvembo hauna kunzwa kuti kwakwara. Wanzwa kutiura hauna kunzwa kuropafadzwa. Why? Nokuti level kuinterpreta truth ine chekuita nematurity. Ingawani mwanana dzinodya. Oh, dzinoteta partake the blessing. Inenge yadonha pasi petafura. Saka kudonha hakusi kupiwa kubenefita kana uri under the right place. Dambudziko nderekuti vanhu vari kure nematafura. Vanhu vari patafura isina chingwa. Chechi ikashaya shoko raMwari hakuna chinodonha kuvanhu chikachinja upenyu hwevanhu. Shoko raMwari ndiye Mwari wacho. Pane nguva yekuti tinogadzika zvatinoda patafura tobvisa zvaanoda patafura. Nyaya dzedu dzinowanda kudarika nyaya yemusharukwa zvakuti munhu auye muchechi kuzoponeswa hagone kupona nokuti tafura yaari anda ine zviziviso haina chingwa. Saka nyaya ndekutombosecha usati waenda pasi petafura kuti chiripwe. Because pamwe pacho unozvininipisa parong place. Unozvivanza pasina chingwa. So zvanzi mwanana dzinoenda pasi petafura yatenzi. Tenzi pavari kudya chingwa chiri kudonha chichienda pasi. Saka dzinodya. Hadzisi kuwana the loaf of bread, macrumbs. I'm sure you understand macrumbs, they are also part of the bread. Ndikati chinhu tine vanhu vakanamata vari kuda breakthrough yakakura. Sika inogona kuitwa naMwari. Breakthrough yako haisi muloaf iri macrumbs. Because zvaunowana macrumbs is part of the loaf. Hausi kuzopiwa zvakawanda, unopiwa zvakaringana muzvishoma zvauinazvo. Nekuda kwokuti kune dzimwe nyasha dzinouya semafufu, but ari mafufu echingwa chikatenzi. Munana wako hausi muzvinhu zvihombe, wakavigwa muzvidiki but zviri kubva kuna tenzi. Jesu akambowanza chingwa nehowe. Akawanza chingwa nehowe. Asi ndofunga tinozozwisisa kuti zvanzi macrumbs maleftover akazara 12 mabasket. Asati maleftover chiri chingwa chinobatika changa chiri 5. But pachakaita mafufu. So miracle hombe inogona kuvigwa muzvidiki ngani chihombe. Kune dzimwe nyasha dzekuti munhu anotambira shoma but ane upenyu hwakanaka kudarika ane shoma. Mwari anogona kuviga munana mumacrumbs. Chachiri solid chinenge chiri 5. Chikatanga kungomheduka bedzi chichingomheduka mheduka kudai so chinopedzisira chama mabasket 12. So the miracle sometimes is in the crumbs. Pamwe pacho haugone kuona kugona kwaMwari kana uchibata zhinji. But pauchabata shoma uchaona Mwari muzhinji. Nokuti dzimwe nguva unojaja zvaunobata nezvaunoita wokonkluda kuti ndosaka zvichidai. But ukabata zvishoma unenge wakuti ndosaka achidaro. Nokuti ndiMwari unoita minana mumafufu acho. Amen. Ukakabva zvinhu zvakawanda nokuti unoona mari yakawanda unogona kusaona umwari wacho. Because unenge uchiita budget chiweka so.
But pashoma ukaona chikabvanya dzakawanda zviri pachena kuti ukasike kuziva kuti harisi simba kana kugona idzidzanyasha ndinoona kuti ino pane mwana unotetsikane yaunotambira nemhuri yauinayo hazvipindirana hapangadyiki but nenda kuti mudye mumwana wakavirwa musaka mumafufu imo mune blessing irimo. Vanhu vakaona demarani pazvizhinji dai wawana mwari muzhinji muzvishoma zvauinazvo wagona kutestify nekupo muzvishoma zvauinazvo ukawana mwari muzhinji zviri nyore kuti munamata but muzvizhinji unogona kuruza uwandu hwenyasha dzacho nokuti mind inokuudza kuti kurongeka kugona haiurambika irikutambirwa saka unogona kubhalansa zvinhu zvako. Baba pakaiswa shoma apa muri kaguta haumiriri kuudzwa unoziva kuti dai asiri Jehovha nemamiriro akaita ikonomi iyi nebasa iri randinoshanda nekuemba nehama kwandakaita dai asiri Jehovha hachityike. Itsika yamwari yekumanifesta umwari muzhinji pazvishoma zviri mumunhu. Saka nemunhu ari kuna Gideon vanhu vawinawo vakawandisa mukakunda hondo vanogona kutadza kuziva kuti ndimwari ari pakati pavo. Saka Gideon unoda kungotapudza vanhu handichada vazhinji ndakuda umwari huzhinji panhamba shoma nokuti kana makunda hakuna anozvinova chesti wega munhu anozviziva kuti taiva vashoma kumaAmalekite vatakati pazhinji ndiye mwari. Tsika yamwari inoda kusangana newe kumafufu nokuti akasangana newe kulofu dada vacho hatingakugona akasangana newe nezvikuru zvakanaka so pane pekuti kumafufiko asongagona munhu anotambira shoma achinamata zvokumushaa kuti munhu asane zvizhinji kana gamba zvishoma zvaunoziva iye anoziva mwari muzhinji pazvishoma. So amai ava kutsvaga singatsvagwe chavafanira kutsvaga itafura chingwa chinodonha pasi petafura. Can I go a little bit here? These two women, musikana asiwa kumba is the New Testament church. Amai vauya the older mother ndo the Old Testament church. Vauya kuna Jesu. So pavauya kuna Jesu, Jesu arida kuti akaenda pacross akarohwa akava nemalanga vanhu vanoporeswa nekuda kwemalanga malanga kukuvadzwa panenge akaita asina kukuvadzwa. Jesu asina malanga aifamba achiporesa kwaaigara ikoko chete kwaaifamba chete but akava nemalanga mazhi tiri kuno kuti tinogona kuporeswa kureva kuti malanga ake kubvarubabvarirwa kukuvadzwa. These are shadow picture of the crumbs which means zviri kunzi the New Testament church hamuchada kutsvaga kwandiri but inini pandiri ndichaita zvinoita kuti zviwanike muri ikoko. Chikuru kuenda pasi pemuchinjikwa mukatenda vhangeri pasi pemuchinjikwa kune nyasha dzinoburuka kubva pamuchinjikwa dzichiuya ikoko kwamuri. So amai ava vakobvanzi naJesu enda hako mwanasikana wako aporeswa. Ndoda kuti ubate chinhu ichi type yaamai ine nyaya vakatumwa nokuti ndaamai vane heart towards mwana wavo. Asi mwana akati amai tsvagai Jesu amai ndo vakaita shungu nemwana wavo. Ndoda kungoisa shungu pamwoyo yevabereki. Stage yemwana wavo kana kwamutambe muchechi hauye but ukaudza Jesu unonomata mune muchechi anomuadresa ariko. Musikana inokuda akaramba kuenda muchechi naamai vake but amai vakati ndikutakura zita remwana wangu haamboita romba azviite. Ndakunoudza Jesu nokuti nyaya yakagadziriswa vari tu zvanzi that very hour mwana ari kumba akabva aporeswa. Tine vabereki vane shungu pamwoyo nekuda kwevana vavakabereka vakati mwanangu ande kuchechi haabvume mwanangu hati ndinonamata mwari haabvume but mwari wenyu manje anawo mafufu anodonha mubhabhano achinobata mwana ikoko. Mwari uyo anadzo nyasha dzekuti wamasiya kumba asikade kunamata. Zvanzi the very hour mwana ari kumba akaporeswa. Handizotaitei but ruponeso rwakasvikirwa. Unosati ruponeso kuti rakabata tiri kumabhawa but andakanisa ndati ubereki wangu aitova neshungu pamwoyo kuti mwanangu hafa achibvako hafire kubhawa aina matari kwari ndiri mubhawa ndakashandisika ndaangorodza kwacharamba ndirimo vanhu handichakakirwa neregiya ino ndakunzwa kuda kuna vanhu vakuisira kuti uida uchida zvechechi zvinotibata
kuna mwari unotaura shoko rinonadzisa murume ari kupawa. Munamato wako nhasi, munamato wako nhasi ngaisvike kubvawa kwaari. Iwe ndo wafambira nyedze munhu asara. Jesu akotenda unomutora. The very hour the word of God is active. Rinonadzisa kwaari. Vamwe vakashashanisika munzwa kuti guys nhasi andispendi. Wapindwa neisiku ndikungonzwa kuneta nda kugara pamba. Mwari ngaatange kuadresa iye pachake neshoko rake, nokuti ukaramba uchitaura hasi kukunzwa, but Jesu ngaataure nehasbandi yako, Jesu ngaataure nevana vako. Mwana ari kunamata, vabereki vasiri kunamata, Mwari ngaabate baba vako namai vako, ngavazive Mwari. That very hour San Jesu ndokubva atendekera kuna mai atipendeti. Oh man, great is thy faith. Oh, great faith inowanikwa kuvanhu vane shungu dzekuti havagone kudisturba nekutaura kwavamwe vanhu. Mukadzi ane faith iri great nekuda kwekuti nyangwe vanhu vakamuti ngaabvi pano akaramba aripo. Hama dzangu, faith ifight. Saka shoro chichiti fight a good fight of faith. Kuti pane zvinorwisana newe, especially people in the church. Mukadzi ane great faith, but haitangiri great faith. Anotanga kudzingwa pouya pokuti chingwa chevana handingape kumbwa oramba aripo. Greatness ine chekuita nezvinokusanganikwa nazvo munhu achikunda achiramba akamira. Yawasangana nayo haisi down for a stepping stone to greatness. Great faith inyaya yekuti unoramba wakamira nyangwe chiri chisiri kukugamuchira. Unoziva here kuti zviriko kuti vanhu vanowana kusafara newe iye Mwari achifara newe. Rega kuora mumwe kuti vanhu vanofunga vari kuti kudii. Great faith ngaiuye pauri mangwanani ano nezita raJesu. Vachitaura zvavanotaura, ramba uchiti Ishe ndiri pano, nyaya ndeyangu kuba kwangu hapo. Vamwe vanhu vaunotedzera vana vavo vari right. Mwanasikana wangu kwete wavo wangu. Saka vari kuti Ishe mudzingeni, vane vavo vanasikana vari right. Kutamba tese hazvino takafanana, kupinda tese chechi hazvino takafanana. Hama dzangu, mumwe nemumwe ane nyaya dzake dzekuti iwe ukaziva nyaya dzako ukava neshungu pamwoyo, hauvhundutswe, haubviswe, haunetswe nevanhu, wega unongoti Ishe ndiri pano. Saka Bhaibheri rakunoti mukadzi akati truth Lord, truth Lord. Yamataura ndo chokwadi, pano ndiripo ende handisi kubva. Mwana ndokubva aporeswa. Saka zvinoita kufambira nyaya dzevamwe, zvinoita yemumwe airambirwe sadza, zvinoita kufambira dzevamwe, zvinoita kuuya nenyaya yemumwe. But nyangwe vafambira nyaya yemumwe, hanziyo ayewoman of great faith ndaamai vava. Kunoti kune imwe greatness yakavigwa kana vakugona kuendera dzevavo. Amai havana kuya nenyaya yavo kuti vazonzi great woman of faith, vafambira dzevamwe, but vapiwa honor yekuti you are a woman of great faith. Kwete nekuti maunga ne problem, munotogonawo kufambira dzevamwe. Chanakanakira handisike kumba kwemunhu ndochawakaipira. Munangokumbirwa kuti afellowship. Do you know here kuti kuita paMwari kunoshanda maringe your network. 2 Kings chapter 4, mukadzi akanzi ndinokumbira zvitini nure mafuta, akanzi ndinokumbira zvakawanda, don't borrow a few. Zvitina upiwe na prophet, upiwe kuchechi, upiwe mu neighbor from your next door. And pa next door zvine chekuita kuti munotaura message. Sakwanda nemafuta kwa kusine anointing, kune chekuita nemacontainer unowana. Macontainer is test of character in the community yaunogara. Unoku chekwa wetu. Unozara kuti Mwari unonamata akamboenda munhamo. Moses paakafa unozati akavigwa nani? God came down and buried Moses. Vanhu muzasi megoma vanozati Moses afa pamusoro. Why? God himself came down and buried Moses.
Saka mashoko richita nasatana itoda kugodhera Moses. Anga akunetsera kuti Mwari anoenda kunhamo yemunhu. Unakakuita sei? Ndofunga kuti Mwari havasi kuita Moses kungoita. Vari kuitira Moses the devil. Nokuti the devil was after the birth of Moses. Oh yeah. God came down and buried Moses on Mount Nebo. Yeah. Alright. Kuri kudenga vatumwa vachibvunzana kuti mukuru ari kutoenda kunhamo. Kurowa kwabasa. Vakuenda kubhenya uchairo. And buried the man called Moses. Mwari vakamusiya denga ravo vakaumba kwaAbhurahamu ndiro zita tatu. And one of the angels was God himself. Mwari vakuenda kumba kwaAbhurahamu kubva pachachemo. Kutombosiya denga nzira dzegoridhe toenda mudhasitiro totomboenda kumba kwomunhu naAbhurahamu. Iwo munhu haufike. Come on. Kanipasiya. I want to pray. My prayer, is to go to hospital where things happen. Zakei aida kuona Jesu akapundikana, it was very short. Mpeva ni vanhu varefu. Haana zvaaigona kuita pahaiti yake. He moved out of the crowd, akanokwira mumuti. Jesu akufura nepo ndobva Zakei buruka. I want you to understand this. Zakei neshungu dzaainadzo akaenda muposition yekuti haagoreki ignowewa. Haana kuti kuna Jesu kuti unomhanya pamberi pamuzondoonawo. Out of revelation wakamhanya mumuti. Kwai limiti yakawanda. He chose a fig tree. Why? Mwari vachida kuona munhu kugadhirira Edeni. Munhu paakatadza Mwari wakaitsvaga Adhamu achida Adhamu ripi. Adhamu anga achifukidzira mashizha emaonde. So inecha yemutadzi unovharwa nemashizha emaonde. Saka Jesu nokuti wakainga vatadzi. Zakei ari mutadzi anozika neJeriko yese. Wakaenda mune mashizha emaonde nokubva agara. Saka Jesu anoziva kuti pada kuona mutadzi ane tsika yekuenda mumashizha emaonde. Saka paakatosvika mumonde akatarisa kudenga zvanhu wana arimo. So vanhu pavaiti kuna Jesu aenda kumba kwemutadzi aitozviziva. Nokuti vatadzi tsika yavo kuti kana vatadza vanoda kuwana Mwari mumashizha emaonde. As the pictures Zakei wakaenda mumuti mudenga. By revelation, akazvidzikisira. Why was a rich man? Yeah. Imagine kuona murume mupfumi kana kuona chiyangu ari mutwe matoro. Rich man inonyora zvawo vamwana vakutorwa ari matoro. Kuenda mukuona ari a rich man. Angati zvese hazvina basa kana vanhu vakandidzikisira vakadii. Ndakuzvininipisa for the sake of this man. Kuzvidzikisira kwaakaita haana kuenda pamusoro. That's why akaonekwa. Humble yourself before the Lord and He will lift you up. Dai Mwari atiwandira nyasha. Amen. Paspetafura. That's a picture of humility, worship, praising Him. Why kana uri ipapo zvimwe zvaunotsvaga zviri designed kutsvaga iwewe. Tsvagai umambo hwaMwari nekururama kwawo zvose zvinotevera. Tinogona kupedzisira taakutsvaga zvofanira kuti zvititevera. Why? Nekuti hatisi under a right place. Chingwa chinodonha pasi petafura. Sometimes zvinhu zvauri kutsvaga zvakatonzi zvikutsvage kana waenda panzvimbo kwayo. Be in the right place. Right place chii? Iva munhu unamata Mwari. Than munhu anoita munamato muna Mwari. I will finish this statement Matthew 6 verse 6. When you pray, the God who sees what you do will reward you. Reward is connected to asking or begging. Reward is connected to doing. But when you pray, enter the closet. When you shut the door, pray to the Father which is in secret. Thy Father who seeth, not who hears. And it is teaching in their prayer. Yeah. Prayer kutaura. When you pray, prayer kutaura. But hapa kuti Mwari anonzwa. Pray to the Father who is in secret. Thy Father which seeth, anoona. In secret shall reward you openly. Chinoonekwa ndo zvaunoita. So zvaunoita zvinoattracta zvaunoda kuitirwa. Kudarika zvaunochemera kuitirwa. Mwari anonzwa munamati. Anonzwa munamato. It's true. Anopindura munamati
kunamata kuita, kunamata kutaura. So ukanamata anonzwa, ukaita anoropafadza. Saka choice yako. Blessing is connected to action. So kutaura kuri right, anonzwa. But neta utapindure, zvaanzwa, anonasa zvinoitwa newaari kunzwa achinamata. Iwo ushandiswa kuti makore anopera kuti chingo kude kuti enda kumata nedzimosha. Nyaya ikatonga tukanzi baba mira yako. Ichokwadi kuti makaraipa mudhara yakachema ngazvinoera pasi. Mechasitanga tiri kumazviona madzangu mudhara achema aiwa yapera. Munhu mukuru uyu atikadaro wakuru. Zvinonzi kana mapedza kuchema toda umbo evidence. Tears are this evidence, my emotions. Challenge Amari to bless someone. Evidence, action. Robafadzo haina kuibva nokuti wachema kuna Mwari. Those who plant in tears will reap with joy. Vanodyara nemisodzi kwete misodzi. But the principle haichinje no matter things are tough. Even when things are tough, do according to your level. Takafanana zvatikaitire Mwari, takangofanana kuti tine zvatofanira kuitira Mwari. Mwari vane zvavanoda kuona kudarika zvavanoda kunzwa kana vakuda kukomborera. Panoti ndiwada pamubayiro. Saka mubayiro unoenda nekuonekwa. Munamato anonzwa, anzwa kuti ndananamata otarisa kuti ndiani ari kuita munamato wacho, anomboita nezvei, ona kuti anongochema. Saka kumari wada hapo tinongomunzwa chete. Iwo vati kuti Mwari vanofana kuzama mira akaita zvinhu nokoma kwakaita zvinhu. Vanozviziva. Sei Bible risina kuchinjwa nyika nenyika kuti iri kuAmerica ndeiri, reku Epworth ndeiri, TZ ndeiri. The principles are the same. Anoziva Mwari level yako. Antongoshandisika kuti palevel yako nezvishoma zvacho haukwanisi. Zviri within your reach and your level. Dena Mwari nekuita than dena Mwari nekuchema. Sorry, zvinocheredza zvakawanda. But tears ukatrust amiso. Most vanoti uraema painisero papadho. Unoti munhu esangana nemakwai. Unoti unotenga. Ora tu wabva kumutenga gwai rako tomosa chiuraema kwa tonomufundisa anodamwa. 1 euro. But do nerako ka utore gwai pane chidokisa dopa dorako. At your level, kazira rako dena Mwari. Amen. Kuropafadzwa kwako kakavirwa mukuita kwako kudarika mukuchema kwako. Ngati makamboiona vachitsakaona takura pamwe vachikuiona kuna anoti madhabhul so kana munhu achirovana uyu akanyorowa ari mukati nemumwe wako aripo mumwe haatenderwe kupinda nokuti mumwe arowa zvakanyanya. Mutemo unoti ukanyanyorowa unoswedera kune mumwe wako mukurohwa imomo usatanga nungokuenda nezvekuita kuchema unosiya mahara unoswedera kune mumwe wako utamadza roko uyu chaanoita anokurovawo. Kunokuita sei? Kurohwa. Kunokuita sei? Vachinoita kufanire kurohwa neuyu. Varohwa neuyu handicharohwa neuyu. Uyu mhando iyi hama. Saka kwavhanga ichikurova so kuda kutokubatsira. Wozari kurova uko haana tsitsi. Ari kukurova panzi haana tsitsi anotokuuraya. Vachifambira kunzwa kuti rikukurova so kuti chizorora tichipindawo. Saka principle iripo ndekuti unotamanza kurohwa. Ndakaona mumwe wacho asati asvika muwaibva kuita kurohwa iku. Murwadziwa anotoziva zvazvinoreva. Ukaziva zvazvinoreva kuitira Mwari unoita nemwoyo. Amen. Dai Mwari ativambira nenyasha. Amen. Church, tine ma-issues aigona kubvisa pachechi chaipo. Sei ndiri pano tinoda Mwari. Vanhu vari kudivi vanhu asi Mwari.
kuno munhu wokuti gore rinopera hana kana vhangeri akanzwa navhesi raakabata chaanoziva chete kuongorora vanhu wivhi yamai inenge ane 3 weeks anotoziva mawisi zonyedza munenge iwewe iwo kamene unomaisa rini anoziva petrazo unotamba nemunhu hembe yadzokorora futi iwo kanganoti ndovamonani unozakadzokorora ndo panoti munhu kuchechi hakusi kudenga painyika pane vanhu ziva kuti wakaingani nhamo yako kuna vamwe vanhu haireve chinhu asi kuna Mwari nezvainoreva ende haudzokere wakadaro asina kuigadzirisa vachanoda kuona uri mutsoka dzako uchitishe wangu so ndaizodyara the spirit of worship. Why? Because paunomurumbidza unobudisa the Lord in him. Akava Lord over your life, automatically he can save your life. Akava ishe wako, akava Mwari wako, anokubatsira. Ndiye anokunzwira tsitsi dzaniwo kuchema nenhamo dzako. Anoti nhamo yemunhu yekutanga kugadheni asi munhu angati Mwari handina mukadzi. Mwari ndo wakatoti hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Mwari anoziva nhamo yemunhu wake. Ezvino uchiri kugadheni nhamo dzako anodziziva. Ukabuda ukuma wani. So kana uri muna Mwari uchimurumbidza uchimunamata ane nyaya dzaanoregedzera chingwa chichitondoka kuti amuna here ane zvinhu zvaasina kugaitira prayer zvakanaka zvakaitika kwaari akawanda zvanoti china ndochinomaitira pati chakanakire wandiitira wai nokuti kana wamuukama naye haamirira kuti ucheme nguva dzese. Is a caring father. Mwari wezvinoshamisa unosupply unoshati chindaichida ichi handina kana simba rekuchindamatira but Mwari pachiita. You are now part of the family. Chingwa chakupota chiita sei kasiko muri pasi petafura chinodonha. Saka chinoita wakaipa anokumanikidzira kuti ubve pasi petafura, anoadvertisa chimwe chingwa panze kunze kune chimwe chingwa chisiro chinooma. Kune chimwe chiki maybe 25 vakadzi vakanotenga mafuta havana kumawana vakamawana pavakadzoka vakanzi kudi iyoyo mafuta havana kuenderwa kupinda. Saka timu rinoita zvemafuta panzapa riripo marambenya anoita mafuta but kuzopinda mukati mamupinde mune mafuta. Saka isi arimwe haisi yese anointi ndine ukama naMwari. Kune vanhu vakunotengesa mafuta chete zvakuti unozoonana natenzi mumba umo hana basa nazvo chenhu haitori mafuta. Ndakaboenda kune dzimwe nzvimbo sokutaura zveanointi moyo akatanga kuti Jesu ukama hapana tenga mafuta ako tenga mafuta akutengeswa zvakoti natenzi wacho usinatomuzivani. Pavakauya sokuti tenzi wangu tauya zvikakuti handikuzivei hamuchizivei tine mafuta mafuta hachanetsa. Mazuva ekuti mafuta awanda. Auza pakatero Moses sei miriye makasiwa kwezi kuti agone kunyengetedza mwanasikana waFaro Mose anoyamwa muna mai vake. Wai mazuva ayo kwakanga kwawanda. Vaise vaiti vabereka vana vakomana vana vaimuraiwa vai vasara vari mukaka ukapangwa kwawanda. Tiri mazuva ekuti mukaka yakawanda vantu vaunofanirwa kunwa unotoda mweya mutsvene kuti akubatsire. So we can pray. My prayer and your prayer. God will be intercessor muli kwenu. Shida ndama ya kuchema ni vana wao. Ndama ya kuchema na mume wao. Vana walikuwa wabereka wangu wazive Mwari. Vabereka kuti vana vangu dai vazive Mwari. Une ama ya unoziva dai yazive Mwari. Nokuti maedza kutaura naye kumukansela kumubatsira hazvisi kushanda. Amai achakaita kuti vatsvage Jesu. Nyaya ya beyond counseling yakuda deliverance. And are not delivering the Christ. So I want us to pray. Intercede on behalf of your family. Let's pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. And
wangu Mwari, ngatanzi zangu ngatikusire Jehova. Ndanamata nemhuri kwangu Mwari. Mwenchina inorwa nemhuri, mwenchina inorwa namadzinza. Baba, I stand on the gap, I stand on the gap. Deliver my people, Lord. Baba, ndirikunamata shoko renyu ngarivabate. Pavari koko Jehova, shoko renyu ngarivabate. Pavari koko Jehova, shoko renyu ngarivabate vakusivei. Nyasha ngatinururwe, nyasha ngatinururwe. Baba, vakabatwa nemwenchina. Madhimoni anonetsa madzinza, madhimoni anonetsa mhuri yekwako. Mwenchina isina nechakanaka muwanano yanga. Varume ngavazive Mwari, vanamai ngavazive Mwari. Ndiri kunamata nekutaura nyasha muzita raJesu Kristu weNazareta. Tinotenda Mwari zvikuru. God bless you so much. Thank you.